Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Nyamazvizva tiri mudumba kachangamire. Pamwe pacho tiri macheche tsungwa anotandwa kunotsva moto. Kuyaura kudai biri naganyire kuziva kuti ndimi dzimwe nezambuko. Kumushakano wapinda nzara takuitwa diro watura ngoma yachitivhiri. Ndoti pamusoro kune vari pano vanoera chavaridzi vedunhu ratigere. Hope yemukono ziwewera zena nechikaka mutini mago. Dande mutandira katandira nyika venhu ndiye mago muhuro. Bokwasadza dete gobvu rinodzipa vana. Vane misodzi isingaerere inoteerwa negazi. Vakapiwa vakadzi munyika yevanjanja. Yekani waro machangamire ndaisa zvanza ndiri mupwere. Ini ndoti yekani ndiri gono pano chirandu mushaya chiraswa muchenjero vatuma usina pakaminama. Vachirera nherera vanorera nedzevamwe chuma chitete chikobvu chinodzamira. Dewe tinokaka ngoma nyanga igona ng'ombe. Ndove todzurisa mumba. Yekani waro vari pano vaera gumbo madyira pashe chitowe gona. Chaurura. Vari hwiru vari masakadya vari zvomutumbwe. Gara remasango. Chipukuro chemafuta vane gidhi riri muhura. Ndoisa zvanza kuna nasoko. Mukanya vanopona nezvekuba. Yekani waro ndoisa shonga. Ndati yekani waro nhai muera nyati. Muera shumba mondoro nyamuziwa murambi. Yekani waro kanai machangamire. Nevera humba. Vana nyanguru vana nyakwava. Vechirima nemuromo vechidyiwa neganda. Ndaisa zvanzaka. Yekani waro vanadziva. Vari pano vana masiziva. Aiwa zvanza ndaisa ndapeta. Ndodzorera kwamuri kazekuru. Akomana dzova vanotyora miti vachikanda huko. Nyamazvizva irira ganyire. Vari dzine sango. Vane mutsindo inotekeshera. Aiwa ndatenda changamire. Kuvapo pano kwenyu aiwa tinotenda changamire. Yekani waro. Pane chowa munhu. Tadzakuvera chiri chati bweke. Chati bhu. Yekani waro. Zienda nemudenga pasi rakatya murove. Ega muranda wevakadzi varume vanorowa. Ndaisa zvanza matapati. Ndaisa zvanza hungwe. Chasura. Chati bweke. Iri chokwadi vana madyira. Vagona chioro. Vana chitova. Vari hwiru. Vari masakadya vari zvomutumbwe. Gara remafuta. Vane chipukuro chemafuta vane gidhi riri muhura. Muropa rinoteuka muganda rinepeperetswa nemhepo. Vechibaya mombe. Mbudzi ndedzavarombo. Vane makomano here. Ndaisa zvanza kanai ana madyira we. Ndiri mupwere ndiri mucheche wetsungwa ndirida kutandaniswa kune tsvamoto. Tikati isaiwa torega kuitwa diure watiura ngoma yachitivhiri kuitwa pinda wapinda. Musha wachitivhiri. Kana varipo nyama zvezva nzou. Tiriga miti. Tiriga makono. Tineisa zvanza changamire. Tinoritenda nekuuya kwamakaita pamusoro penyika yeZimbabwe. Aiwa katiri kusunungurwa changamire kusatenda huroi. Dzimwe nguva mashoko angatadze kungonosvika patinoda. Asi mumwoyo pasi. Tiri kuziva kuti changamire makauya kuzotisunungura. Naiwaya ndinotenda zvanga. Chibaizo! Ndiri mutangini. Chibaizo tazvumutangi uyo. Chibaizo ekutonga varoi. Chibaizo ekutonga varoi. Chibaizo tazvumutangi uyo. Chibaizo tazvumutangi uyo. Chibaizo
Mangwana mukatsarwara kumba uku. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Mangwana mwana warwara sekuru. Ona zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Ndachaya rugare pamba pangu vakomana. Ona zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Ndingaite ripisano nai sekuru tasvuka. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Sono rakapera rino vakaroya mai. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Sono rakapera rino vakaroya baba. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Nyaya dzakapedzwa nasekuru tasva. Ona zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Ndingaite ripisano nai sekuru tasva ndayaura. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Sono rakapera rino vakauraya mwana wangu. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Kukudza muzoro sandiko kufunga vakomana. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Hakuna rudzi rusina matare vakomana iyo. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Hakuna dzinza risina zvaro. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Sekuru tatundipaiwa zano ini. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Ndaita sei nai sekuru tatundipaiwa.
Vano rakapera rino vakaroya mukoma. Ndirinani ndiende kure ndonogara kure. Ndoita sei naivera soko ino. Ndirinani ndiende kure ndonogara kure. Ndirinani ndiende kure vakomana. Ndirinani ndiende kure ndonogara kure. Nyaya dzakapedzwa nasekuru utasvava. Ndirinani ndiende kure ndonogara kure. Nyaya dzakapedzwa nasekuru utasvi. Ndirinani ndiende kure ndonogara kure. Yavira mbira karingi nemagwenya mbira. Moyo yavo yakaoma. Ndirinani ndiende kure ndonogara kure. Yarowa mbira karingi nemagwenya mbira imi. Ndirinani ndiende kure ndonogara kure. Ndirinani ndiende kure vakomana. Ndirinani ndiende kure ndonogara kure. Ndirinani ndiende kure. For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.